ogona kukwira chitima here kubva pano kuinda kuBulawayo? I am not happy. Kwete nokuti mukuru vakavhunzirei izvozvo, but I am not happy nevanhu vakavakomberedza vakanga varipo vaivhunzwa vacho, kana anga ari journalist, kana anga ari member of parliament, kana anga ari member of politburo. I was very angry kuti wavhunzwa kudaro haufani kuzevezera. Hatina kunzwa kuti wakavapindura kuti kudii, takangonzwa uchingozevezera iva papa uchizevezera instead unyatsovaataurira zviri pachena kuti baba railway yedu haisisipo. Ndakazonzwa vakuvhunza kuti nemhaka yei. You know guys, ndiri kupa this credit kuvana vamakuruwani, vakomana imi vakomana vese, vana Shoni, vakomana mese imi vakomana mese, uyu mupana uyu ane zita ramunangarwa Junior. Haikona kurega baba venyu vachiitwa chituta nevanhu vakavakomberedza. Hamusi kuzviona kuti hazviite izvozvo zvinenge zvichiitwa baba avo, kuti musi uno futi vakanga vachiitwa senge vari kundopusiswa vakura vakomana. Haikona kubatisa baba venyu gejo ivo vakura. Torai baba venyu. Haikona kuti baba kana vakura vodzungaira kuti vakandoita wetuko vari padoro vanodzoka vasina vakangana kuvhara zipi vachisekwa nevanhu. Don't let your father, kana vakafa baba vaya munenge musina makomborero, torai baba venyu muchengete baba venyu nenzira yezera ravava. Inozva zvimwe zvinhu zvamunofungidzira varume, munofungidzira kuti we hate Mudharawe. We don't hate him, but everybody can tell kuti baba vakura. He cannot even know kuti warriors president. Isi tunoona mamwe mapresident kune dzimwe nyika vanenge vachitoenda kuground kundoona bhora kana national team yavo ichitamba, you see, but ivo havatozivi kuti bhora racho rinotambwa here, national team yacho inotamba here, inotambirepi, havazvizive. Are you telling me kana kuti vane vaida kuti bhaizisa kuti tigona sokuti he is now coming up nezvinhu zvatanga tisina vakuda kuzviita? I don't know there, because he is a politician. Vanogona kunyebera kudzungaira asi zviri zvinhu zvavanga vachiziva. Are you telling me kuti baba havazvizive kuti muno munyika muno mukachinzi tiri pahome tinenge tiri ku South Africa, kachinzi tiri pahome tinenge tiri ku Uganda? Are you telling me kuti havazvizivi? Kana vasingazvizivi zvinhu zvakaita seizvozvo, what is the job of ma advisors, the job of security guys, the job of friends, the job of ma advisors? What is their job here? Vanenge vachiita sei apa? Muri kungotora advantage yekuti Mudharawe wakura, meaning to say chamuri kuramba muchichi 2030 imi mese vana ziyambe munyatsonzwa kuti kana Mudharawe akauya akacheta mari yake 1000 patable apa, kana akusumuka ipapo iwe ukangoitora ukaisa muhomwe, unokangamwa kuti waisa mari papapa mototora mosenzesa. So ndo pandiri kuti vakomana imi vakomana vana vaMudhara, imi vakomana vapana imi, take your father. Hakuna kurega vachiitwa zvanga zvakuzosvike kuzoitwa zvanga zvakuitwa RG zvokuti unobatidzirwa kuita sokuti vakomana. Why musingagoni kutora mwoyo yemubereki wenyu moisa pamoyo penyu kuti baba inini pachangu inini ndiri kuti baba no, haikona kusora muchitwa uyu vese vanonzwa vapana vana Machakairi vachitaura zvokuti Mudhara chingotiisa apa. Izvo zvanonzwa kuti kana akaenda kuya unondosvika opinda muhomwe yaMudhara osvika kuti Mudhara vakomana vari kuchema nedoroko, vari kuchema nemari yembanje, kuti kana vapinda vakupinda mukati vawane zvivindi.
tipei mari, vopiwa mari, vopiwa 100,000 voti aima Mudhara vanhu vakawandisa, taunganidza vanhu vakawanda stereki vachitorerwa mari makatarisa. What do you want to do? Munoda kuti vazosvika ipapa vagoitei? What at his age inokomana muri kuti baba kana varamba vari pachigaro vaitei vachitadza kuzorora vaenjoy mari dzavo kubva pavakashanda vakagara kupurazi kuti chinda chinowana ma-advices kwavari. Ndo zvinoita murume mukuru. Tarisai mamwe mapresidents ese Mudhara vakandobata maoko wana Sam Nujoma. They were in their country vachigaramo, vachidanwa, vachivingwa pamba kuzoonekwa nevanhu kwete kuti paita problem, but varume ngatimboenda pay visit kuna Mudhara timboonaona Mudhara, vosvikirwa paya votaurwa bati Mudhara iko zvino pane nyaya inonetsa yakadai. Aiwa mamadi kuti muite apa kana kuti muite apa, kana kuti onai mufana uyu mazuva andaifamba naye wanga akangwara. Ndo zvatinoshuvira muZimbabwe, kwete kuti wese watonga unotonga achindobva papo unoenda kunogara kune dzimwe nyika hatichamuoni. Todada noubaba vedu papi. How can we enjoy our fathership? Tozvienjoya sei zvese incidents akaita sewaya? Tichashanyirani, tichatendekani? Wese atonga unobva achitiza wobva munyika ondogara uko. Is that good? Mfana uyu anga achitaura pa Zim Confession anga achitaura mapoints okuti kana muchizvinzwa varimo mukati meZANU-PF. Haikona kudaro vabereki vakomana, musadaro vabereki muchitora advantage vabereki pavanenge vati ndoda kunozorora muchivamanikidza. I don't think nemaonere andirikuita Mudhara kuti nyaya idzi dziri kuitika vari kudzibvumira nemwoyo wavo wese. But look at Machakaire, instead ainde kuna Mudhara andotaura naye zvinomusoro, uri kuti regai tiripo. Pawaitiwo Machakaire regai tiripo, waida kuti muregwe muri papi pamuri kuti regai tiripo, kana indikangovapo nomumwe wangu uyu mayouth ese amuri kuonayo tichatistopa everything. Chauri kuda kustopa Machakaire chiri kuitwa, we are not hate, we don't hate this guy, this father of us, hatimuvengi, but tiri kukuonesai kuti honai muchipatara hamuna mushonga. Not only that hamuna mushonga muchipatara, but ukapinda muchipatara imomo muchipatara umu, chipatara chacho pachacho masilingi akaiswa akudona ane mabororodzi emvura iri kudona kutarisa kuti maintenance haisi kuitwa. 1 2 ukafamba nenzira ipi yawafamba nayo, road yawafamba nayo, hadzichafambiki, ma-accidents awandisa, hapana chiri kugadziriswa. 3 ma-railway line haisi kushanda, chitima chinova ndicho chinobatsirawo vanhu vasina mari chiri kutadza kufamba, saka vanhu zviri kuvaomera kuti vafambe. Uye railway line ndio pane development yese, ndiyo inoita kuti zvinhu zviite easy, zvinyorove, zvisadhura, because haidhuri. Magudzo anenge achitakurwa anozosvika uko ane price iri nane, because anenge akauya neprice iri nane pakutakurwa kwawo. 3 munyika, nyika chinoita kuti tive nepride, mawarriors edu haana mastadium, hamuna mastadium. Toda kuti hurumende izvivake izvozvo. Iko zvino kuVictoria Falls kune stadium iriko iri kuvakwa yecricket. Ukatarisa kambani yakapiwa tenda yekuivaka haina equipment yokuvaka stadium ya kuti izosvika pakupera, nyika iboostewo economy yayo, matourists achiuya, vanenge vachiuya kuzoona vaya cricket ichitambwa vachasiya mari, but vachasvika pakutora tenda. Do you still remember kuti takatorerwa futi iyi tenda pa gore raRG tapiwa kuhosta Africa Cup of Nations? Vanouya kuzoongorora ma stadium vakawana pasina chavakwa kana chatangwa.